Nyaya yekuti amai vaJoni kwavo baba vaJoni kwavo inenge yaramba kumba kwa baba namai Joni sezvo Wicknell ari kuratidza kuti azonyengerera Sonia kuti vadzokerane, asi Sonia ati iye condition yake yakangopusa chaizvo, ari kuda kuti ave iye anochuza mudzimai wechipiri uye varipo ava since vakanga vari shamwari yavo vanofanira kubuda mumusha uyu. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Amainini pavaona a live ya Sonia iyo yaakabuda chete anogona kuva pregnant very soon nekuti baba vaJoni vakatomuendesa kwa ikoti vakati I need access. Saka ushaka kuti access kuchii, access to imba yavo yavakaburitswa, access to vana ndozvaakataura. Akati pane imwezve access yamunogona kufigure out kuti vari kuda access to what exactly. Uye Wicknell ari kuti ari kuda mwana ari kubuda zvakare pana Sonia. Ko uku kwadini ko mwana haasi kubata here? Imikane zvakaoma varume soka nyaya yekukurumidza kuita zvinhu out of anger hazvizobudi zvakanaka. Since live iyi yakaitwa nechirungu seMaristi vati rega vaite zvekuexplainera kune vaya vanoda kuindisirwa kuchishona. So seWicknell ndaigara watseura dzokerai kumukadzi nevana last year chai. Emene anokudza like seWicknell harambi mukadzi because of kunetsana. Ndozvavari vakadzi vese. seWicknell vakaita zvinhu out of anger because Sonia airamba kufambiswa sebenzi achigara mundege nemazirume ane mvere apa akapfeka mazikushoti vachidya vachikara. Nehasha vakatora best friend ya Sonia Lucy Muteke inova betrayal considering Sonia aiudza Lucy all secrets. Apa Lucy achiti unovadi siyana navo manje vakuda kudzoka kusapatina ine uchi, but Sonia anoda munhu wake under ma conditions ekuti Lucy aende kana vachida umwe vochuza vese wekuenda naye kuchechi, not a friend who betrayed her. My question is, Lucy achaenda nemota dzese here dzaakapiwa nemari ozvichafambiswa sei? Lucy chero achinge aenda acharamba achingori girlfriend here kana kuti ari kutosiyiwa zvachose? So ndo kuendeswa kuchishona kuti munzwisise nyaya akuasi yaitaurwa nechirungu neBritish accent. Mama netizens ari kuti that woman betrayed her best friend. Hapana hapo azvaizosvika. Sonia is simply saying had it been anybody else she would accept Barika, not nemunhu waiti best friend. Ati she can choose mudzimai wapiri for wiki if he really needs to be polygamous. Lulu haasi kudiwa navahosi, ende isusu tinoziva kuti kana munhu achiita Barika rake anoenda kuna vahosi onopiwa approval ikoko. Musikana wako owiwa naye orvetewa kuti anoita here, nekuti remember kana yaa polygamy meema kutoshanda iri group work. Vamwewo vari kuti baba vaJoni vari kunyengera kuti mai vaJoni vadzoke kumba, asi varume vakaoma shuwa. Saka Lulu anenge aripo bamba vari busy kutaura na first wife. I'm sure co-parenting ndeye varungu. Isu vanhu vatema hatifaniri kurambana. Maybe chedu ibarika sana bhaibheti namadzibaba try. Mai Joni vari kuti hongu baba ndinokudai, but kana muchida tinodzokerana Lucy aenda kumusha kwavo. Hey, I do not know kuti Sonia ari kureve chirungu chacho chinoti nzvenga kaisuma grade 1F. Sonia understands very well kuti wiki kuside rekufadzana hako, but angangoda kudzoka kumari hake okuitirana vana. So she doesn't mind kuiswa paBarika, but ari kuda kuzochuzira mukadzi wechipiri for wiki. Haasi kuda Lulu handitika nekuti akaita kuti Sonia anyadziswe. Mujolo haunei kuti uri muzanu unodoneta mota kunge mafriziti unozongokupfidzisa chete. Iwo ana madzibaba nekuda Barika gore riya takawana Tatelicious kuti ola anaro chiko naimi chiri kuitika. At least Barika reva nemari riri nani than rana baibiti. So ndo zvimwewo zviri kubuda mumastreets kuti guys igaroziva ukaroorwa nemurume achiti ndaramba nemukadzi wangu, it's a matter of time chete vanonyengererana votoitana sorry vochitangidza zvavo. One thing about men, allow him into your life because he wants to be with you, not because anima problems with his current wife and you've seen an open door. The flame is only but for a moment, they will always go back together. Tinodzidza one or two things panyaya iyi. Sonia angava nevana vakura naWicknell. So whoever was going to marry Sonia zvairema kuti azonzwa conversations Wicknell paanozomboronga yeupenyu hwevana naSonia. Number 2,
ukaona murume asiya mukadzi akaenda kune umwe, chances are high that achadzokazve, cause first marriage haiwanzokuchipa zvekusika forever, especially kana pane vana. West second marriage ikaisata mwana chero umwe, pakaipa. Then number 3, wikine umunhu ane mari. As you know, vakadzi vakawanda in marriages, they are comfortable nemari. I'm sure pakashaikwa aikwanisa kureplace gap rawikineo pana Sonia. Number 4, nyaya iripo ndeyekuti first cut is the deepest. Wikineo aida Sonia asi fact yekuti pane influence yana Sisi akasiya mudzimai wake achienda neairatidza kunge ndiye anofarira vana Sisi vake, but reality iripo ndeyekuti zvinenge zvazopera zvekupretenda kana maakugara mese 24/7. Chatiri kuziva ndechekuti Lucy ari kubvunduka zvikuru nekuti maupdatero akuita nekuda kuedza kuita chifinu chekuratidza kuti we still stand together and we love each other. Zvinenge zvatomurovesa nehana zvachose. Ko iye kadena akabata basa kavara akaitira sei zvivana 2-3 wotogara watogadzirira kuti i permanent position watobata bank balance kana wangoita vana imikane kochiko. Tovanyoresa manotsi revasikana